Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyaratamu Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Musoro wedu wenyaya nhasi, kuridzwa kwehwamanda. Blowing of trumpets. Right. Blowing of trumpets. Mukudzidza kwatakaita kumashure, mufundisi. Pataitarisa chidzidzo chaiti kuzarurwa kwechisimbiso chechinomwe part 3. Ndo panonzi pachakazarurwa kudenga kwakaita runyararo nguva inenge half an hour. Right. Ndobva zvabuda pachena kuti kudzoka kwaKristu. Ngirozi dzese dzichimuperekedza. That's right. Saka maitiro anoita bhuku razvakazarurwa rinoti radaro rinobva raita kunge rasendeka futi nyaya yacho. Yekuburuka kwaJesu. Ndokwekupedzisira kwatakananga rinobva raita kunge raisendeka. Roita kunge raakutanga futi. Kumbodzoka nemi kumashure. Saka kadzokero karinoita nesu iya yerunyararo kudenga nguva inenge half an hour muchiri kueka kuti vhesi racho ichiyeni. Zvakazarurwa 8 ka. Verse 1. Very good. Ndinoda kungoona kuti hamuna kuya mustudio makakrema here. It's okay. Muda kuona zvirimo here. Right. Saka zvataakuita taakutanga pavhesi 3. Alright. Kuna zvakazarurwa 8. Taakutangira pavhesi 3. Toda kuverenga kusvika vhesi 6. Iverengei munzwe. Zvakazarurwa 8 pavhesi ya 3. Zvino mumwe mutumwa akauya akamira paaritari. Ano mudziyo wendarama wezvinonhuhwira. Akapiwa zvinonhuhwira zvizhinji kuti azviise pamwe chete neminyengetero yavatsvene vose pamusoro pearitari yendarama yakanga iri pamberi pechigaro choushe. Utsi hwezvinonhuhwira hukakwira pamberi paMwari huchibva muruoko rwomutumwa pamwe chete neminyengetero yevatsvene. Mutumwa akatora mudziyo wezvinonhuhwira akauzadza nomoto wearitari akaukandira panyika. Ipapo kwakauya kutinhira namazwi nemheni nokudengenyeka kwenyika. Ipapo vatumwa vanomwe vakanga vane hwamanda nomwe vakazvigadzira kuti varidze. Saka mukudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa rinonyanya kuya dimbura nguva iri pakati pekuenda kwaJesu kudenga nekudzoka kwake. That's right. Dzinodimburwa into 7 segments. Pamwe pacho dzinotaurwa setsamba kukereke nomwe. Right. Pamwe pacho kuzarurwa kwezvisimbiso zvinomwe. Pamwe pacho kuridzwa kwehwamanda nomwe. Right. Saka pese apa dzinenge pachitaurwa nhoroondo yezviri kuitika panyika. But mavhesi amaverengayo ari kungotiudza zviri kuitika panguva iyoyo futi. Asi kuri kudenga takatarira Jesu. Uri kuti mimi mavhesi ndima yataverenga. Yes. Iri kutaura zviri kuitika muperiod kubva pakakwira Jesu kudenga. Yes. Kusvika paanondodzoka pasecond coming. Yes. Asi zvisingaitike pano pasi. Yes. Zvichiitika kudenga. Ari Jesu. Alright. Saka iri kutaura pakudii takadzidza vakanzwa zvimwe zvidzidzo zvekumashure kuti bhuku razvakazarurwa parinotaura zvemutumwa hapasi pese parinenge richireva ngirozi. Saka mutumwa averengwapo akanga aine mudziyo wezvinonhuhwira ndobva aisa incense kuti ibatane neminyengetero yevatsvene. Takaona kuti ndiJesu. Zvakajeka ka chii chakaitika mukoma. Jesu paakafa pamuchinjiko aizadzisa chii pane zvaiitika kuOld Testament? Pamasevhisi aiitika kusanctuary yeold Testament. Yes.
aimiririrwa nehwai ndo yaakasadzisa paKalvari paakafa right. Ndobva amuka Jesu, ndobva aenda kudenga, right. ndobva taona kuti pane zvaakanozadzisa zvaimiririrwa nemasanctuary service epanyika. Chii chaakanozadzisa? Akanozadzisa basa remuprista. Very good. Muprista ndiye aitora mudziyo wezvinonhuhwira, right. handiri masvonaka, oenda nawo paatare. Saka Jesu paafa paya akafa sewai, right. paakamuka akuenda kudenga ndobva anopfeka ofisi yekuva muprista. True. But uwai hauna kupera, because achiri kungoponesa vanhu. But nekufamba kwenguva, muri kuona kuti tatotanga paamukaka, nguva yakafamba sezvatakadzidza muzviprofita. Patakasvika gore ra1844 sezvinotaura zviprofita zvaDhaniel panonzi zvichatora makore 2300 years, pane paanototangira opera muna 1844. Muna 1844 Jesu akabva achinja ofisi, ndobva asiya yeuprista akapfeka ofisi ipi? akaita high priest. Akaita high priest, muprista mukuru. Right. Saka muprista mukuru pataidzidza kuOld Testament pane ka1 kagore paaipinda most holy place, muimba tsvene-tsvene paday of atonement. Yeah. Chii chaiitika paday iri mukoma? Ingosamaraizai. pazuva iri paiuya mbudzi mbiri. Yes. 1 yourayiwa. Yes. ndo yaipinda neropa rayo kunopinda panzvimbo tsvene-tsvene. Right. Kana obva imomo ainokokorodza zvitema zvese zvanga zvichisara pasanctuary mukati megore. Yes. Obuda nazvo akazvitakura iye. Paanonoisa maoko ake pamusoro pazazi rembudzi mhenyu iya yekurashira, ari kuita kuti zvitema zvaabuda nazvo zviende pambudzi yekurashira. Right. Yozotakurwa yonoiswa kurenje kwainobva yatetereka iripo. Musi iwoyo paaichaisa basa iri, chii chaaita pamudziyo wezvinonhuhwira? Waikandwa pasi. Waikandwa pasi zvamaverenga zviya izvi. Saka panzina zvakazarwa mudziyo wakaiswa moto ukakandirwa pasi, kuratidza kuchaisa basa, kuti ndapedza basa rekureverera vanhu. Saka sei ndati mavhesi aya ari kukavha same time? Because ari kukavha Jesu aenda kudenga. Right. Akwira uwai anawo, but ndiye muprista. Right. Nguva igofamba muprista chete. Right. Patinosvika 1844 aita muprista mukuru, aita high priest. Right. Nguva iri kufamba izvozvi, chii chiri kuitika ari high priest? Ndo pari kuitika zuva rejudgment riya. Pari kuzonzi mudziyo wakandwa kudiuku kuchaisa basa rekureverera vatadzi. Mutsa wapfigwa ndiJesu akuuya manje. Saka mumazwi mashoma taratidzwa same period, but ari Jesu ari kuita basa kudenga. Saka ndoda kuti mudzokorore mukoma. Paanokanda mudziyo vhesi 5 ingoidzokororai. Pane zvinoitika panokandwa mudziyo pasi. Kudzokorora chapter 8. Pane patoda kuti tingonyatsobata tione kuti ndizvo here kuti pari kutaurwa 7 periods idzi. Zvakazarwa 8 pavhesi 5. Yes. Mutumwa akatora mudziyo wezvinonhuhwira akauzadza nomoto wearitari akaukandira panyika. Ipapo kwakauya kutinhira namanzwi nemheni nokudengenyeka kwenyika. Saka pakandirwa mudziyo pasi ndo pari kuita manzwi nemheni nekutinhira. Ndo patiri kuti basa raJesu kudenga rekumiririra rinenge rapera. Pabatikaka? Pari kupera basa rekumirira ndo pari kuita manzwi nekutinhira. Right. Ende tiri kuona kuti kwekupedzisira ndo kwekupedzisira kwenguva Jesu akuya. Right. Chiendai pana zvakazarurwa chapter 11 verse 15 to 19. Chandoda kuti muteerere pamuri kuerenga mukoma. Ndoda kuti munzwe kuti chii chiri kutaurwa number 1. Ndoda kuti muzonzwa nyaya yemazwi nekutinhira nekudengeneka kwenyika. Right. Kuti tifananidze nekwataverenga kuya. Manzwa here zvandoda kuti mutsvage? Kuti ndinzwe zviri kutaurwa. Right. Kutinhira nemazwi. Uye kuti munzwe kuti ihwamanda ipi inenge yaridzwa. Chiverengai. Zvakazarurwa 11 pavhesi 15. Zvino mutumwa wechinomwe akaridza, mazwi makuru akavapo kudenga achiti, ushe hwenyika hwava hwashe wedu,
naKristu wake uchaubata nokusingaperi-peri. Ipapo vakuru vana 24 vanogara pazvigaro zvavo zvoushe pamberi paMwari vakawira pasi nezviso zvavo vakanamata Mwari vachiti, tinokuonga imi Ishe Mwari wamasimba ose, muripo makanga muripo, nokuti makatora simba renyu guru mukabata ushe. Marudzi akatsamwa nokutsamwa kwenyu kwakasvika nenguva yavakafa, kuti vatongwe uye kuti mupe varanda venyu mubayiro, ivo vaprofita navatsvene navanotya zita renyu, vaduku navakuru, uye kuti muparadze avo vanoparadza nyika. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa, areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakavapo mheni namanzwi nokutinhira nokudengenyeka kwenyika nechimvuramabwe chikuru. Right. Mutumwa wechingana akaridzapo? Wechinomwe. Ndewechinomwe. Right. Ndo pari kuitira manzwi nekutinhira. Right. Kuratidza kuti pacharidzwa hwamanda yechinomwe pari kuenderana naKristu achikanda mudziyo pasi. Sei zviri kuenderana? Nekuti pakandwa mudziyo paita kutinhira nemheni. Alright. Paridzwa hwamanda yechinomwe paita kutinhira nemheni. Saka pfungwa yatiri kuda pa ndeipi? Ndeyekuti pakuridzwa kwehwamanda patinonosvika hwamanda yechinomwe kudzoka kwaJesu. Alright. Tamu period yechi7. Saka zvinotibatsirei kutanga nekwekupedzisira. Zvinobva zvatiudza kuti saka ndofunga hwamanda yekutanga ndo inoenderanawo naKristu aenda kudenga. Hwamanda yechipiri ndo period yechi2. Tichienda patinonosvika hwamanda yechi7 iri kunoenderanawo naKristu kudenga achikandira mudziyo pasi. Ameno pajeka zvajeka kuti panokandwa mudziyo pasi anenge apedza basa rekureverera. Yes. Rutongo rwapera. Yes. Saka hwamanda yechinomwe painorira ndo pakandwa mudziyo pasi. Zvajeka. Saka ngatichimboonai kungorira kwehwamanda dzinorevei mubhaibheri kana pachinzi hwamanda yarira. Exodus 19 verse 13 to 19. Exodus 19 vhesi ya 13. Ngaarege kubatwa noruoko, asi atakwe zvirokwazvo namabwe, kana afurwe, kana chiri chipfuyo, kana munhu haafaniri kurarama. Asi kana hwamanda ichiramba ichirira, ngavakwire mugomo. Zvino Mozisi akaburuka mugomo akaenda kuvanhu, akatsaura vanhu, ivo vakasuka nguo dzavo. Akati kuvanhu, garai makazvigadzira, nezuva retatu musaswedera kumukadzi. Zvino nezuva retatu koedza kutinhira kukavapo pamusoro pegomo, nemheni negore dema, nenzwi rehwamanda rine simba guru. Vanhu vose vakanga vari pamisasa vakadedera. Zvino Mozisi akaudza vanhu kuti vabude pamisasa vasongane naMwari, vamire pajinga regomo. Gomo rose reSinai rakanga richipfungaira nokuti Jehovha wakanga aburukira pamusoro paro mumoto, utsi hwaro hukakwira soutsi hwevira, gomo rose rikazununguka kwazvo. Zvino inzwi rehwamanda rakati richirira nokurira kwazvo, Mozisi akataura, Mwari akamupindura nenzwi. Right. Ndimwari auya pagomo reSinai paakasikopa mitemo ine 10. Chiitiko ichi achisina kujairika. Right. Saka Mozisi akatotanga audzwa. Zvikanzi dhei rechi3 ndiri kuuya. Mukuru akataura ndiri kuuya. Chiregai kuitira kuti vanhu vatambire kugomo. But pandinozokudai kuti muchiswedera kugomo, hwamanda icharira. Hwamanda ikarira, woudza vanhu vabude misasa vauye. Yaishandei apa hwamanda mugomo? Saka apa iri kuratidza kuti yaidaidza vanhu kuti vabude musasa vachienda kunosangana naMwari. Right. Number 1. Ndobva pazoita hwamanda yakarira kugomo. Yakaratidza kuti Mwari auya. Very good. Iri kunoratidza kuti the sound of the trumpet was summoning people. Kuunganidza vanhu kuti uyai. Uye yaiannouncer kuti mukuru auya. Hatimbomirai takadaro. Because chidzidzo chedu chiri kuti kurira
kwehwamanda, Right. kuridzwa kwehwamanda. True. Ngatimbonzwa rwiyo. Zakeyo kasika kudzika kumba kwako ndojani achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo kasika kudzika kumba kwako ndojani achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti. Tinomuchikamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuridzwa kwehwamanda. Toda kutenda. Taona example yekutanga pakaridzwa hwamanda pagomo reSinai. Dzaimirira chii? Kudedza vanhu kuti vachinosangana naMwari. Dzaiti kukokorodza vanhu nekuvazivisa zvakare kuti Mwari auye. Saka toda kuramba tichingotedza hatipedze ndima dzese dzemubhaibheri panorira hwamanda. Okay. Tongononga shoma Alright. kuti dzitipe minongedzo kuti kana hwamanda dzichirira zvainongedzerei. Saka kana taakuna zvakazarurwa sei Mwari akati nguva yekubva kuenda kwake kudenga kusvika achidzoka amboitsanangura dziri sekurira kwehwamanda. Zvinogona kutijeka. Hande pana Numeri chapter 10 verse 7 kusvika pa10. Numeri 10 kubva pavhesi ya7. Right. Asi kana ungano ichifanira kuunganidzwa, munofanira kuridza asi musaridzisa. Vanakomana vaAroni, vaprista, ndo vanofanira kuridza hwamanda. Ngazvive tsika kwamuri nokusingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Kana muchindorwa munyika yenyu nomuvengi unokumanikidzai, munofanira kuridzisa nehwamanda. Ipapo mucharangarirwa pamberi paJehovha Mwari wenyu, mugoponeswa pavavengi venyu. Vuye nomusi wamunofara nawo, napamitambo yenyu yakatarwa, napakutanga kwemwedzi yenyu. Munofanira kuridza hwamanda pamusoro pezvipiriso zvenyu zvinopiswa, napamusoro pezvibayiro zvezvipiriso zvokuyananisa, kuti Jehovha akurangarirei nazvo
ndini Jehovha Mwari wenyu. Saka Mwari apa example yekutanga because vaisazviziva kuti vanhu vanounganidzwa sei. Alright. Saka iye akademonstrata pagomo reSinai nehwamanda dzakarira vanhu ndobva vaungana. Alright. Saka ndobva kuti next time kana muchiunganidzana handichaitei inini hwamanda dzangu. Okay. Imimi vapurisita ngavapote vachiridza hwamanda. Alright. Ndowe yekuti Israeri iungane. Ndo chekutanga. Chechipiri tomboti muri kuenda kuhondo munyika yenyu pane muvenga ari kukumanikidzai. Muruda kuti ndipindirewo hondo yacho. Okay. Munofana kuridza hwamanda. Hanzi mukangodaro ndinobva ndapindira. Alright. Right. Zvikanzi pane pamunoita chechi muchiita misangano yenyu mikuru. Ipapo futi ridzai hwamanda. Zvikanzi asi musazokanganwa kuti panotanga mwedzi wega wega ndo pari kunzi pakugara kwemwedzi. Alright. Panotanga mwedzi wega wega Panoridzwa ridzai hwamanda. Zvinhu 3 mukoma. Hwamanda padzataurwa itaitinzwa. Pakutanga kwemwedzi wega wega. Right. Mabva patingatanga kupedzisira. Right, pakutanga kwemwedzi wega wega. Right. Panoitwa mitambo. Yes. Then nepahondo. Nepahondo, right? Pakukoka Mwari kuti auye kuzobatsira. Right. Pano vanhu kana vasvika panguva yekushungurudzwa yekumanikidzwa Right. hanzi ridzai hwamanda kuti Mwari auye kuzobatsira. Masirira pekuti even isiri mitambo tomboti Moses aida kutaura nevanhu. Alright. Pane emergency yaitika arida kuti Israeri yese iungane. Hwamanda dzaishandiswa kukokorodza vanhu. Alright. Vobva vaungana. Pari kujeka kapa. Handei pana Leviticus manje 23 verse 23 na 24. Okay. Levitico 23 pavhesi ya23. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri uti, pamwedzi wechinomwe, zuva rokutanga romwedzi rinofanira kuva kwamuri zuva rokuzorora kwazvo, rinoyeudzwa nokuridzwa kwehwamanda, ive ungano tsvene. Right. Muri kunzwa zviri kuitika panapa. Mwedzi wega wega pawaitanga Right. vairidza hwamanda. Vairidza hwamanda. But mwedzi wechi7 paunotanga paya Right. waibva wazonyatsoitwa mutambo wehwamanda. Alright. Right. Muri kupabata. Kuti mwedzi wega wega panotanga mwedzi Ehe. pairidzwa hwamanda. Right. Ikurangaridza kuti mwedzi wagara. Asi mwedzi wechi7 pairidzwa hwamanda. Waitova mutambo wacho. Vaidarirei mukoma. Ukadzidza mubhaibheri pane chinhu chikuru chaiitika mwedzi wechi7 kuvaIsraeri pakarenda yavo. Alright. Paikwana musi wechi10 mwedzi wechi7 rainzi Day of Atonement. Isai mushona. Ndo zuva rerudzikinuro. Chii chaiitika? Ndo payaka paiitwa mutambo uya wemuprista mukuru achinotora zvitema musanctuary. Yes. Zvichibva zvaenda naasaseri. Right. Munhu aiwanikwa asingacheme zvitema zvake musi chii chaiitika? Aibva aparadzwa. Saka raitova day rejudgment. Munhu wese hakunaenda kugadheni. Right. Unenge uchichema pamusoro pezvizvo. Saka pavaita mutambo wekuridza hwamanda mwedzi wechi7 yaive wei yekuti weduwe mwedzi uya wazosvika. Oho, rutongo ruri komusi wa10. Nyaya iyaya yataigara tichiridzira hwamanda kubva mwedzi wekutanga. Tichiti nyaya iriko kumberi, nyaya iriko kumberi, tazosvika mwedzi wacho kwasara 10 days. Alright. Saka pavairidza mwedzi wekutanga yaive wei yekuratidza kuti kumberi kune rutongo. Mwedzi wechi2 rutongo ruriko kumberi. Mwedzi wechi3 ruriko rutongo. Tikuswedera. Mwedzi wechi4 zviri kuuya. Wechi5 wechi6 wechi7 manje mwedzi wasvika kwasara 10 days. Saka blowing of trumpets in this case it was announcing the coming judgment. Kuti pane rutongo rwaswedera. Ngatifambe mukoma. Joshua chapter 6 verse 13 to 16. Joshua 6 pavhesi ya13. Navaprista vanomwe vakanga vakabata hwamanda nomwe dzenyanga dzamakondobwe pamberi peareka yaJehovha vakaramba vachifamba vachingoridza hwamanda. Navarume vakanga vakashonga nhumbi dzokurwa vakavatungamirira, navarindi veshure vakatevera areka yaJehovha
vaprista vakafamba vachingoridza hwamanda. Nomusi wechipiri vakapoteredza guta kamwe chete, vakadzokera kumisasa. Vakaita saizvozvo mazuva 6. Nomusi wechinomwe vakafumira mangwanani, vakapoteredza guta nomutoo iwoyo kanomwe. Nomusi iwoyo bedzi vakapoteredza guta kanomwe. Zvino panguva yechinomwe vaprista vakati vachiridza hwamanda, Joshua akati kuvanhu, danidzirai nokuti Jehovha wakupai guta. Jericho mukoma, Jericho was impregnable. Kuti Jericho yanga isingapindike. Right. Mungade kuti vateereri vanzwe here kuti yenge yakaitwa sei Jericho? Jericho yanga yakapoteredzwa nerusvingo kana kuti neziwall. Vamwe vanototaura vanoti wall yanga yakavakwa paJericho paigona kutofamba ngoro pamusoro pewall. Yes. Nematombo makuru. Right. Saka ivo pavakanzwa kuti vanhu veIsraeri vari kuuya, ndobva vanzwa kunzi vari kumiruko vane madzimamba avakakunda. Saka pavakayambuka Jordan, guta rekutanga ramaisangana naro iJericho. Saka vemuJericho vaitoseka. Vanga vakavhara magedhe esi vachiti vanhu ava varida kutraya kuita sei. Saka formula yavaishandisa vakanzi vaprista ngavaende kumberi nehwamanda. Saka day number 1 munotenderera Jericho rese vachiridza hwamanda. Mukaita 1 round matochaisa moenda kumatende. Day rechi2 munotenderera 1 round vaprista vachiridza hwamanda. Kana mapedza 1 round machaisa modzokera kumatende. Day 3, day 4, day 5, day 6. But day number 7 vakanzi munorwa 7 rounds. Hwamanda ichingorira. Makurova raundi yechi7 ye. Hanzi ibva imadaidzira. Hwamanda dzichingorira. Ende zveshuwa Jericho mawalls ese akabva adona. Ngoma nyaya iyi mukoma mukanyatsoibata muchaona inotibatsira kuna zvakazarurwa. Patiri kudzidza zvehwamanda. Chini chandakaona pandima iyi ndechekuti kudi mukoma. Pavaitenderera round 1 yaive warning kuti Jericho iri kuparara. But pavaichaisa voenda kumatende kusiya mukana wekuti in case vakuru veJericho vanogona kuda kuita matalks. Mukuzwa zvaito saka riri kutoti vaibva vaenda kumisasa. Warning futi newe kuJericho. Kuti pane zvingaitwe, but vairamba vakavhara. Day 2 vaipiwa futi warning nehwamanda avo chaisa voenda kusvikira day 6. But day 7 manje havana kupiwa mukana wekuti kana paive nezvavaida kuita, because vakaramba vakungotenderera papasina mukana, kuratidza kuti nguva yapera. And zveshuwa Jericho rakabva raparara. Isai nemashoko enyu mabatira amuri kuita nyaya iyi. Kuti zvinoita sokuti vanhu vemuJericho vaipiwawo mukana. Right. Wokuti kana pangaite kuyanana kana kutaurirana vangabude kuzotaurirana. Nekuti zuva rekutanga paingotendererwa kawani ava vodzokera. Sekuti kuvapa warning kuti pane chikuru chiri kuuya mberi. Saka zvakaitika kwe6 days. So kuti Mwari anopa mukana wakatandavara. Asi zuva rechi7 kutenderera kwacho hakuna kuzoita break. Vakaramba vachingotenderera zvokuti pasisina nguva yekutaura. Very good. Muchaona sei ndati zvinotibatsira kuna zvakazarurwa. Muchaona kuti panonorira hwamanda yekutanga yechipiri mawarning hongu. But panonorira yechi7 hapasina mukana. Ndopatadzidza paya pari kukandwa panenge pasina mukana, but still zviri kubuda kuti kurira kwehwamanda iwarning. Ende dziri kuridzwa pari pahondo kuti Mwari pindirai tikunde vanavo. Handei pamberi munzwe Judges chapter 7 verse 22. Vatongi chapter 7 verse 22. Yes. Vakaridza hwamanda dzina 300. Jehovha akarwisa munondo womumwe nomumwe neshamwari yake. Uye nehondo yose. Hondo ikatiza kusvikira Betishita. Right. Mirenyu ndi Gideon achienda kuhondo. Akaudzwa imwe method iri fani yehondo.
vachinorwisa vanhu vainetsa vaya vakanzi hapasi tomboda kana pfumo zvikanzi torai hari mademe aya moisa mwenje yenyu mukati medeme motora nemabhosvo wamanda saka kana masvikira vanhu munopunza mademe aya laiti robva rati bha moridza wamanda. Saka pamaverenga manje verse 22 yati vakati vachiridza hwamanda Jehovha akavhundutsa vavengi. Ihwamanda yaridzwa vari kuhondo kuti Mwari pindirai. Saka hwamanda iri kushandiswa paine hondo but iri kunoburitsa kuti Mwari pindirai ende Mwari vobva vapindira. Joel chapter 2 verse 1. Joel 2 verse 1. Yes. Ridzai hwamanda paZioni, muridze mhere pagomo rangu dzvene, vose vagere panyika ngavadedere, nokuti zuva raJehovha rinouya nokuti rava pedyo. Joel manje akutora pfungwa dzatadzidza dzese idzi. Saka kana akuti ridzai hwamanda paZioni, Zioni pachechika. Alright. Ndo pachi ari kuti manje Joel kuti daidzirai, nyeverai vanhu. Ayo ekudaidzira kuripo but nezvamabata kuti hwamanda iri kuridzwa pachi namamanzwi vanhu vari kunzi ngavanyeverwe right kuti nguva yapera. Very good. Ndozviri kutaura Joel. Ukanzwa bhaibheri riri kunoti ridzai hwamanda harisi kungoti itai chechi muine volume. Harisi kudaro nezvatadzidza because hwamanda iri kudeedza vanhu number 1. Number 2 iri kuyambira kuti pane hondo dziripo asi pane rutongo. Saka Joel akati kumachechi uku ridzai hwamanda ari kunoburitsa pfungwa yekuti meseji yenyu afundisi ngainyevere vanhu kuti nguva yafamba kune rutongo runouya. Tsimbidzirai neverse 15 munzwe tinzwe rwiyo. Joel 2 verse 15. Verse ya 15. Yes. Ridzai hwamanda paZioni, tsaurai zuva rokuzvinyima zvokudya, danai vanhu kuungano yakataurwa. Saka ndo pfungwa iri kungotaurwa iyo kuti meseji yaJoel hapasi kutonzi tsvagai mabhosvo aya nehwamanda. Joel arida kuburitsa pfungwa yekuti mumazuva ano ekupedzisira meseji yedu ngaive distinct mumachechi. Imi mabi angu aparidzi nevafundisi haisisiri nguva yekuti meseji dzedu dzirambe dziri dzekunge kuseka, nekuti pane njodzi inouya. Jesus is about to come. Saka meseji yedu ngaiburitse pachena kuti vanhu vagone kugadzirira dambudziko riri pamberi. Pari kujeka ngoma. Regai timbonzwa rwiyo toya toenderera pamberi. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamusana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa
sendichiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinokuchikamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuridzwa kwehwamanda. Mukoma Rwodzi vachati pasamari yekuti hwamanda dzainyanyonongedzere chii padzairidzwa. Tanzwa muzvikamu zvapfuura kuti hwamanda dzairidzwa pane chinangwa. Unogona kunge kuri kukokorodza vanhu kuti vasvikoungana paine zvinoda kutaurwa. Hwamanda yaigona kuridzwa zvakare kana vanhu vapinda panguva dzekushungurudzika, kwavari kushuvira kuti Mwari vauye kuzovabatsira nekuvadzikinura. Hwamanda yaigona kuridzwa kana paita hondo, kudaidza vanhu kuhondo, uyewo kukoka Mwari kuti auye kuzobatsira kuvarwira vavengi vavo. Right. Matsanangura zvakanaka. Saka zvatauda kupesa tichita Mukoma, toda kubatanidza pfungwa dzese dzamataura. Okay. Tochiona ari Mwari akuridza hwamanda kuita zvese zvamataura izvo. Number 1 kukokorodza vanhu vake. Alright. Number 2 kuvarwira pahondo. Amenomukundidzwe. Hwamanda yataakuona ndeyekuti handiti avairwirwa kana vapinda muhondo vachirwisana nemuvengi. Saka panyika panapa Mukoma, hondo dziriko vavengi variko, but pane one common enemy, yemunhu wese. Aiwa, diabrose ndizvo, rufu. Alright. Vakorinde kuti muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndirwo. Vakorinde 15:26. Inoti muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndiani? Rufu. Saka madhilirwo achaitwa futi nerufu Mukoma. Mwari number 1 anofana kutirwira paruri. Paruri, true. Number 2, Mwari pakupedzisira anofana kuunganidza vanhu vake. Ibasa futi raitwa nehwamanda. Saka ndoda kuti tarise ndima dzinenge 3 chete. Dzinonyatsa kuburitsa Mwari achitirwira pamhando yekupedzisira inonzi rufu. Pasecond coming apa Matthew 24 verse 29 to 31. Mateo 24 pa29. Yes. Pakarepo shure kwokutambudzika kwamazuva iwayo, zuva richasviba, mwedzi hauchabwinyi, nyeredzi dzichawa kudenga, namasimba okudenga achazununguswa. Ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga. Zvino marudzi ose enyika achachema, achiona mwanakomana womunhu achiuya pamusoro pamakore okudenga nesimba nokubwinya kukuru. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Ndimai Mukoma ka. Ndo pakazara tariro yevatendi. Panzi ipapo zuva richasviba, mwedzi uchaora, nyeredzi dzichadona. Kungoratidza kufamba kwaizoita nhoroondo nezviratidzo zvikuru zvinonongedzera kuti Jesu akuya. Hatingopa revise Mukoma. Zuva rakasviba ri? Zuva rakasviba 19 May 1780. Mwedzi wakaora rini? Usiku hwacho pazuva rimwe chetero. 1780. Nyeredzi dzakadonha ri? Nyeredzi dzakazodonha November 13 muna 1833. 1833. Zviratidzo zvazvataurwa naJesu kunzi pamunoona zvichiitika ndo zviratidzo zvikuru
kunongedzera kuti kuuya kwake kwaapedyo. Saka the next event ichaonekwa neziso remunhu iri major, hapasisina imweba kutouya kwaJesu wacho mukoma. Ndopanzi nebhaibheri ipapo mwanakomana womunhu achaonekwa. But manzwe here kuti aonekwa ari kuingei? Ari kuuya kuzosikotora vatsvene nekuvaunganidza. Saka manzwa vhesi bedzi rabva rati achatuma vatumwa vake nehwamanda huru kunokokorodza vatsvene. Maona hwamanda iri kuita basa rei? Iri kukokorodza vatsvene. Saka ngirozi dzinobva dzaenda dzichida. Saka pari kurira hwamanda yekupedzisira mukoma iri kuita same purpose rekuzokokorodza vatsvene. Iyi ndeyekupedzisira. Saka sei tiri kudzidza tichidai? Toda kuti patinodzokerwa nazvakazarurwa tizoona kuti ndizvo here kuti hwamanda dzamboridzwa panonorira yekupedzisira pane kuunganidzwa here kwevana vaMwari. Patinei taakuzodzidza uku, but ini vanhu vaMwari tiri muhondo panyika inei nerufu. Muvengi wekupedzisira wekuti tinofanira kukundiswa paari irufu. Saka bhaibheri riri kuti pachauya Kristu hwamanda icharira. Vamwe havati hwamanda mukoma kumachechi, but vanenge vaida kutaura chinhu chimwe chete, vanoti tsuri. Amen. Makambozvidzwa here? Kunzi tsuri icharira. Pari kunzi tsuri icharira paipai. Imwe purpose yatiri kuona pane zvatiri kudzidza kuunganidza vatsvene vachiuya kuna Kristu. Pakajeka. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 na 17. 1 vaTesalonika 4 pavhesi ya 16. Yes. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Ngatirivhaizei muteereri, ndima iyi inoverengeka zvakanyanya pachirongwa chinechi. Chii chichaitika Jesu paachauya mukoma? Hanzi vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Handitika? Panorira hwamanda yayo. Handizondozvitsanangura sei? Handisuda kuti nditi hwamanda inenge inobora ivhu here. Vanhu ndiri kuti muri kuzviona here kuti vakafa vese vemakore aya hwamanda iyi vachainzwa. Vanoinzwa. Saka ine simba. Zvinhu zvina Mwari mukati. Handitika? Hapasisiri hwamanda dzedu dzatino inonzikwa nevakafa mukoma. But iri kunzikwa nevakafa muna Kristu. Handitika? Hanzi vachatanga kumuka. Then vatsvene vari muna Kristu vobva vatorwa pamwe chete nevamuka, vobva vachingamidza Ishe mudenga. Ndataura shona yakanaka? Ndozvongotaura zviri mubhaibheri. Kuti mukoma kuti panouya Jesu, right, hwamanda icharira. Kaririro kai inonzwikwa nevakafa. Right. Vobva vamuka. Kana vamuka, vapenyu vanenge vachitenda vosimuka pamwe chete nevatsvene ava vamutswa, voenda kunosangana naKristu mudenga. Vobva vasangana naKristu. Mukoma, ndoda kuti iyi nyaya ndogara ndichitaura, but munoita kunge musina hanya nayo pandinoitaura mustudio. Kuti mukoma, kune vanhu vanoti Jesu paachauya chiverevera hazvinzikwe. Ndona pandinoitaura munongonditi haiwe siyana nengazi nabasa. Unoziva kuti vanhu amenoti ndofunga chitema chinongodarizwa kuti zvechokwadi zviri correct zviri kudzidziswa nebhaibheri kuti vanhu vachamuka, vanhu vane nungo nazvo. Asi kana vanzi vachatuka chivere, unongati wapanorira hwamanda inonzikwa nepasi kunzi chiverevere. Chinhu chechiverevere kuita iri mugomaka. Ndotedza kunzwisa kuti how can someone see a secret rapture in this noise trumpet? Ingarire chinyararire. Wokurira chinyararire. Hazvimeke sense. Panouya Jesu Kristu hapana chinonzi secret rapture muteereri. Chinhu chichanzikwa, hwamanda icharira, vatsvene vari mumakuva vachamuka, havaende kudenga chiverevere. Vatsvene vanenge vari vapenyu robva raita boka rimwe chete, vobva vasimuka votochingamidza Ishe mudenga. Pane imwe ndima yamakambotidzidzisa kuna Mabasa 1 vhesi ya 9 to 11 inototi kuenda kwakaita Jesu ndokawiro kachaita. Paakaenda akaoneka here kuti ari kuenda.
saka paanodzoka zvinenge zvichioneka bhaibheri haridzidzise zvesecret rapture. Handei pana vakorinde tiri pahwamanda. Vakorinde kutanga 15 verengai vhesi 51 na52. 1 Vakorinde 15 pa51. Yes. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose, asi tichashandurwa tose. Pakarepo nokubwaira kweziso, nehwamanda yokupedzisira. Nokuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nokusavora, nesu tichashandurwa. Pari kunzi ndinokuudzai chakavanzika. Hakusi kunzi kumuka kwevakafa ndo mystery yacho. Zviri kungonzi chinhu chatisingagone kukurumidza taandastenda nhasi, asi zvichaitika kuti hwamanda paicharira, vachamutswa mumakuva, vachamutswa vopfeka miri munyowani. Vanga vari vapenyu vopfekedzwa futi miri saka pari kunzi sekubwaira kweziso riri kurevei mukoma. Zviri kuti hachisi chinhu chinoita muswere. Kanguva kadiki diki kudaidzira kwaMwari zvichibva zvatoita. Chisiri kuita muswere chii? Kumuka nekupfeka muviri munyowani. Thank you. Kwete kuenda kudenga because ndima iyoyo futi inoshandiswa nevatendi kuti mazvinzwere yanzi sezvinongoita sekuti bwai munhu atokudenga watomushaya. Aiwa, chiri kunzi in the twinkling of an eye, kuchinjwa kwemiri, munhu abuda muguva kuti kungoti bwai miri watochinja watomunyowana, hakuzi kuenda kudenga ba, because vanhu vachatozosimuka vochingamidza Ishe mudenga. Ndo hwamanda yekupedzisira. Yaririrei kuti tikunde muvengi wekupedzisira anonzi rufu. Yaririrei kuti iunganidze vatsvene kuna Mwari. Ndo basa rehwamanda iri. Pane hondo, pane kuunganidza vatsvene nekuanaunsa judgment iripo. Zvakazarurwa chapter 8 verse 6. Zvakazarurwa 8 pavhesi ya6. Yes. Ipapo vatumwa nomwe vakanga vane hwamanda nomwe vakazvigadzira kuti varidze. Right. Saka tiri kuti kudii mukoma? Patiri kudzidza kuridzwa kana kuti kuridzwa kwehwamanda nomwe. Tiri kuti kubvira Jesu paaenda kudenga kusvikira paachadzoka, taimi iri pakati yakadimburwa kuita zvikamu zvinomwe. Right. Ndo zvikamu zvinomwe zvetsamba kukereke nomwe, zvisimbiso zvinomwe. But pazvakunzi hwamanda nomwe zvikamu 7 izvi, chii chaakunyanya kuemfasaizwa? Paakunyanya kuemfasaizwa paine hondo, paakunyanya kuemfasaizwa ari mawarnings ejudgment. Zvekuti patinozonosvika hwamanda yekupedzisira, sezvatadzidza kuti hwamanda yekupedzisira icharidzwa naMwari inomutsa vanhu mumakuva vachiungana kuna Jesu. Pacharira hwamanda yekupedzisira panenge pasina mukana wokutendeuka. Mukuru anenge akandira mudziyo pasi. But ndo pane paakuunganidzwa vatsvene. Ndo pane kukunda rufu, vanhu vobva vaenda kudenga naJesu. Isai mumashoko enyu kuti emphasis yaapapi patine taakunodzidza kurira kwehwamanda. Pakazarurwa chisimbiso chechinomwe, pakaonekwa vatumwa vanomwe vachigadzirira kuridza hwamanda. Yes. Pachisimbiso chechinomwe pachinozarurwa ndo panouya Jesu. Yes. Asi munyori wazvakazarurwa ari kuti tisati tanopinda pakuuya kwaJesu, anombodzokera nesu munhoroondo, sezvagara zvichiitika. Saka munhoroondo iperiodi iri pakuenda kwaJesu kudenga nekudzoka kwake pasecond coming. Tinofanira kumboratidzwa zviri kuitika ipapo nehwamanda imwe neimwe. Saka panonorira hwamanda yekupedzisira, iye Jesu anenge apedza basa rekureverera vanhu muimba tsvene yokudenga. Hapasina kutendeuka. Vakatendeuka vakagadzirisa nyaya dzavo zvakatoitika kare kumashure uko. Apa yango nguva yekuparadza rufu nekuunganidza vakakunda kuti vaende kudenga. Right. Saka maybe mubvunzo watogona kuda kusiyira vateereri ndewekuti kuri kwekuti ndafa nhasi, pacharira hwamanda yekupedzisira ndinowanikwa here parumuko irworwo? Because mukoma chandinofunga inini, haugone kuzonzwa hwamanda yekupedzisira iwe uchitadza kumbonzwa shoko raMwari nhasi. Ndanchifunga kuti nzeve dzedu dzoda kudzidziswa nhasi kunzwa Mwari, kuti kuri kwekuti rufu rwatiinga, mhando yekupedzisira, pacharira hwamanda yekupedzisira
tigone kuwanikwa paresurrection iyoye. Ndo pfungwa yandinofunga kuti inofanira kutibata sevateereri. Phone number dzandakukupai ndedzekuti mukaisa message paWhatsApp tinokupai malinki ekuti mupinde mumawhatsapp groups. Chii chinoitika mumawhatsapp groups umu? Every day panotumidzirwa chidzidzo chimwe chete pane zvidzidzo zvakamboitwa kumashure. Saka zvinopa mukana wekuti unogona kufamba mbijana uchinzwa zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kana kuti uchirevisa uchidzokorora. Phone number dzacho dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 9095 0775 90 9095. Ngatisanganei zvakare paprogramu ino The Second Coming of Christ. I remember the day when Jesus laid down his life. 'Twas all because he had loved me. He had suffered affliction and was sentenced to death, and he died so I can live. Oh, and sing hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, in the empty grave. He is risen from the dead. He was laid in the tomb awaiting resurrection. He had foretold his fate before. He had told his disciples he would suffer till death, and the time had come to pass. Oh, and sing hallelujah, hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, in the empty grave. He is risen from the dead. On the day he arose, the soldiers were all asleep. The angel rolled the stone away, and the soldiers on guard were all surprised and were shocked at the empty tomb of Christ. Oh, and sing hallelujah, hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, in the empty grave. He is risen from the dead. Oh, and sing hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, empty grave. He is risen from the dead. Oh, and sing hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, empty grave. He is risen from the dead. Ngatiimbe pamwe tese, udzazvitarora tenzi, mbiri ya mambo ya Mwari, udzazvitarora tenzi, mwese kudzanyizitara tenzi, udzazvitarora tenzi, mwese kudzanyizitara
zitarora tenzi Jesu zitarema simba Muza zitarora tenzi rine simba kuponesa Muza zitarora tenzi mwese kudanyi zitara tenzi Muza zitarora tenzi mwese kudanyi zitara tenzi Muza zitarora tenzi Gatipume zinyangazo Muza zitarora tenzi Tachenurwa ngero baro Muza zitarora tenzi mwese kudanyi zitara tenzi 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 Muza zitarora tenzi Ungatore akapasi Nerufaro raro rwese asindire angu Jesu anogara narini Siti take takatama Nerudo rarukuru rununu Rarwakakomba chitito cheupenyu Ungatore akopasi undipe angu Jesu anondiaratamweya naye ndinozoimba tititakekekatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitizo cheupenyu Ungatore akopasi unipe angu Jesu ndione kufara kwake kondifata munzira sititakekekatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitizo cheupenyu Ungatore akopasi undipe angu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini etungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini etungamire
aponda yasvikanyanza vananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaradza unganyaradzinyanga. Kwazuva yevateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Musoro wedu wenyaya nhasi, kuridzwa kwehwamanda. Blowing of trumpets. Right. Blowing of trumpets. Mukudzidza kwatakaita kumashure, mufundisi. Pataitarisa chidzidzo chaiti kuzarurwa kwechisimbiso chechinomwe part 3. Ndo panonzi pachakazarurwa kudenga kwakaita runyararo nguva inenge half an hour. Right. Ndobva zvabuda pachena kuti kudzoka kwaKristu. Ngirozi dzese dzichimuperekedza. That's right. Saka maitiro anoita bhuku razvakazarurwa rinoti radaro rinobva raita kunge rasendeka futi nyaya yacho. Yekuburuka kwaJesu. Ndokwekupedzisira kwatakananga rinobva raita kunge raisendeka. Roita kunge raakutanga futi. Kumbodzoka nemi kumashure. Saka kadzokero karinoita nesu iya yerunyararo kudenga nguva inenge half an hour muchiri kueka kuti vhesi racho ichiye. Zvakazarurwa 8 ka. Verse 1. Very good. Ndine ndida kungoona kuti hamuna kuya mustudio makakrema here. It's okay. Muda kuona zvirimo here. Right. Saka zvataakuita taakutanga pavhesi 3. Alright. Kana zvakazarurwa 8. Taakutangira pavhesi 3. Toda kuverenga kusvika vhesi 6. Iverengei munzwe. Zvakazarurwa 8 pavhesi ya 3. Zvino mumwe mutumwa akauya akamira paaritari. Ano mudziyo wendarama wezvinonhuhwira. Akapiwa zvinonhuhwira zvizhinji kuti azviise pamwe chete neminyengetero yavatsvene vose pamusoro pearitari yendarama yakanga iri pamberi pechigaro choushe. Utsi hwezvinonhuhwira hukakwira pamberi paMwari huchibva muruoko rwomutumwa pamwe chete neminyengetero yevatsvene. Mutumwa akatora mudziyo wezvinonhuhwira akauzadza nomoto wearitari akaukandira panyika. Ipapo kwakauya kutinhira namazwi nemheni nokudengenyeka kwenyika. Ipapo vatumwa vanomwe vakanga vane hwamanda nomwe vakazvigadzira kuti varidze. Saka mukudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa rinonyanya kuya dimbura nguva iri pakati pekuenda kwaJesu kudenga nekudzoka kwake. That's right. Dzinodimburwa into 7 segments. Pamwe pacho dzinotaurwa setsamba kukereke nomwe. Right. Pamwe pacho kuzarurwa kwezvisimbiso zvinomwe. Pamwe pacho kuridzwa kwehwamanda nomwe. Right. Saka pese apa dzinenge pachitaurwa nhoroondo yezviri kuitika panyika. But mavhesi amaverengayo ari kungotiudza zviri kuitika panguva iyoyo futi. Asi kuri kudenga takatarira Jesu. Uri kuti mimi mavhesi ndima yataverenga. Yes. Iri kutaura zviri kuitika muperiod kubva pakakwira Jesu kudenga. Yes. Kusvika paanondodzoka pasecond coming. Yes. Asi zvisingaitike pano pasi. Yes. Zvichiitika kudenga. Ari Jesu. Alright. Saka iri kutaura pakudii takadzidza vakanzwa zvimwe zvidzidzo zvekumashure kuti bhuku razvakazarurwa parinotaura zvemutumwa hapasi pese parinenge richireva ngirozi. Saka mutumwa averengwa apa
akanga aine mudziyo wezvinonhuhwira ndobva aisa incense kuti ibatane neminyengetero yevatsvene. Takaona kuti ndiJesu. Zvakajeka chii chakaitika mukoma? Jesu paakafa pamuchinjiko aizadzisa chii pane zvaiitika kuOld Testament? Pamasevhisi aiitika kusanctuary yeold testament, yes, aimiririrwa nehwai ndo yaakazadzisa paKalvari paakafa. Right. Ndobva amuka Jesu, ndobva aenda kudenga. Right. Ndobva taona kuti pane zvaakanozadzisa zvaimiririrwa nemasanctuary service epanyika. Chii chaakanozadzisa? Akanozadzisa basa remuprista. Very good. Muprista ndiye aitora mudziyo wezvinonhuhwira. Right. Handiri masvonaka oenda nawo paatari. Saka Jesu paafa paya akafa sewai. Right. Paakamuka akuenda kudenga ndobva anopfeka ofisi yekuva muprista. True. But uwai hauna kupera. Bosi achiri kungoponesa vanhu. But nekufamba kwenguva muri kuona kuti tatotanga paamukaka nguva yakafamba sezvatakadzidza muzviprofita. Patakasvika gore ra1844 sezvinotaura zviprofita zvaDhaniel panonzi zvichatora makore 2300 years, pane paanototangira opera muna 1844. Muna 1844 Jesu akabva achinja ofisi ndobva asiya yeuprista akapfeka ofisi ipi? Akaita high priest. Muprista mukuru. Right. Saka muprista mukuru pataidzidza kuOld Testament pane ka1 kagore paaipinda most holy place paday of atonement. Yeah. Chii chaiitika paday iri mukoma? Ingosamaraizai. Pazuva iri paiuya mbudzi mbiri. Yes. 1 yourayiwa. Yes. Ndo yaipinda neropa rayo kunopinda panzvimbo tsvene-tsvene. Right. Kana obva imomo ainokokorodza zvitema zvese zvanga zvichisara pasanctuary mukati megore. Yes. Obuda nazvo akazvitakura iye. Paanonoisa maoko ake pamusoro pazazi rembudzi mhenyu iya yekurashira, ari kuita kuti zvitema zvaabuda nazvo zviende pambudzi yekurashira. Right. Yozotakurwa yonoiswa kurenje kwainobva yatetereka iripo. Musi iwoyo paaichaisa basa iri chii chaaita pamudziyo wezvinonhuhwira? Waikandwa pasika. Waikandwa pasi zvamaverenga zviya. Saka panzina zvakazarwa mudziyo wakaiswa moto ukakandirwa pasi kuratidza kuchaisa basa kuti ndapedza basa rekureverera vanhu. Saka sei ndati mavhesi aya ari kukavha same time because ari kukavha Jesu aenda kudenga. Right. Akwira uwai anawo but ndiye muprista. Right. Nguva igofamba muprista chete. Right. Patinosvika 1844 aita muprista mukuru, aita high priest. Right. Nguva iri kufamba izvozvi chii chiri kuitika ari high priest? Ndo pari kuitika zuva rejudgment riya. Pari kuzonzi mudziyo wakandwa kudiuku kuchaisa basa rekureverera vatadzi. Mutsa wapfigwa ndiJesu akuuya manje. Saka mumazwi mashoma taratidzwa same period but ari Jesu ari kuita basa kudenga. Saka ndoda kuti mudzokorore mukoma paanokanda mudziyo vhesi 5 ingoidzokororai. Pane zvinoitika panokandwa mudziyo pasi. Kudzokorora chapter 8. Pane patoda kuti tingonyatsobata tione kuti ndizvo here kuti pari kutaurwa 7 periods idzi. Zvakazarwa 8 pavhesi 5. Yes. Mutumwa akatora mudziyo wezvinonhuhwira akauzadza nomoto wearitari akaukandira panyika. Ipapo kwakauya kutinhira namanzwi nemheni nokudengenyeka kwenyika. Saka pakandirwa mudziyo pasi ndo pari kuita manzwi nemheni nekutinhira. Ndo patiri kuti basa raJesu kudenga rekumiririra rinenge rapera. Pabatikaka? Pari kupera basa rekumirira ndo pari kuita manzwi nekutinhira. Right. Ende tiri kuona kuti kwekupedzisira ndo kwekupedzisira kwenguva Jesu akuya. Right. Chiendai pana zvakazarurwa chapter 11 verse 15 to 19. Chandoda kuti muteerere pamuri kuerenga mukoma. Ndoda kuti munzwe kuti chii chiri kutaurwa number 1. Ndoda kuti muzonzwa nyaya yemazwi nekutinhira nekudengeneka kwenyika. Right. Kuti tifananidze nekwataverenga kuya. Manzwa here zvandoda kuti mutsvage kuti ndinzwe zviri kutaurwa. right. Kutinhira
nemazwi uye kuti munzwe kuti ihwamanda ipi inenge yaridzwa. Chiverengai zvakazarurwa 11 pavhesi 15. Zvino mutumwa wechinomwe akaridza, mazwi makuru akavapo kudenga achiti, ushe hwenyika hwava hwashe wedu naKristu wake, uchaubata nokusingaperi-peri. Ipapo vakuru vana 24 vanogara pazvigaro zvavo zvoushe pamberi paMwari vakawira pasi nezviso zvavo vakanamata Mwari vachiti, tinokuonga imi Ishe Mwari wamasimba ose, muripo makanga muripo, nokuti makatora simba renyu guru mukabata ushe. Marudzi akatsamwa nokutsamwa kwenyu kwakasvika nenguva yavakafa, kuti vatongwe uye kuti mupe varanda venyu mubayiro, ivo vaprofita navatsvene navanotya zita renyu, vaduku navakuru, uye kuti muparadze avo vanoparadza nyika. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa, areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakavapo mheni namanzwi nokutinhira nokudengenyeka kwenyika nechimvuramabwe chikuru. Right. Mutumwa wechingana akaridzapo? Wechinomwe. Ndewechinomwe. Right. Ndo pari kuitira manzwi nekutinhira. Right. Kuratidza kuti pacharidzwa hwamanda yechinomwe pari kuenderana naKristu achikanda mudziyo pasi. Sei zviri kuenderana? Nekuti pakandwa mudziyo paita kutinhira nemheni. Alright. Paridzwa hwamanda yechinomwe paita kutinhira nemheni. Saka pfungwa yatiri kudapa ndeipi? Ndeyekuti pakuridzwa kwehwamanda patinonosvika hwamanda yechinomwe kudzoka kwaJesu. Alright. Tamu period yechi7. Saka zvinotibatsirei kutanga nekwekupedzisira. Zvinobva zvatiudza kuti saka ndofunga hwamanda yekutanga ndo inoenderanawo naKristu aenda kudenga. Hwamanda yechipiri ndo period yechi2. Tichienda patinonosvika hwamanda yechi7 iri kunoenderanawo naKristu kudenga achikandira mudziyo pasi. Ameno pajeka kuti panokandwa mudziyo pasi anenge apedza basa rekureverera. Yes. Rutongo rwapera. Yes. Saka hwamanda yechinomwe painorira ndo pakandwa mudziyo pasi. Zvajeka. Saka ngatichimboonai kungorira kwehwamanda dzinorevei mubhaibheri kana pachinzi hwamanda yarira. Exodus 19 verse 13 to 19. Exodus 19 vhesi ya 13. Ngaarege kubatwa noruoko, asi atakwe zviro kwazvo namabwe, kana afurwe, kana chiri chipfuyo, kana munhu haafaniri kurarama. Asi kana hwamanda ichiramba ichirira, ngavakwire mugomo. Zvino Mozisi akaburuka mugomo akaenda kuvanhu, akatsaura vanhu, ivo vakasuka nguo dzavo. Akati kuvanhu, garai makazvigadzira, nezuva retatu musaswedera kumukadzi. Zvino nezuva retatu koedza kutinhira kukavapo pamusoro pegomo, nemheni negore dema, nenzwi rehwamanda rine simba guru. Vanhu vose vakanga vari pamisasa vakadedera. Zvino Mozisi akaudza vanhu kuti vabude pamisasa vasongane naMwari, vamire pajinga regomo. Gomo rose reSinai rakanga richipfungaira nokuti Jehovha wakanga aburukira pamusoro paro mumoto, utsi hwaro hukakwira soutsi hwevira, gomo rose rikazununguka kwazvo. Zvino inzwi rehwamanda rakati richirira nokurira kwazvo, Mozisi akataura, Mwari akamupindura nenzwi. Right. Ndimwari auya pagomo reSinai paakasikopa mitemo ine 10. Chiitiko ichi achisina kujairika. Right. Saka Mozisi akatotanga audzwa. Zvikanzi dhei rechi3 ndiri kuuya. Mukuru akataura ndiri kuuya. Chiregai kuitira kuti vanhu vatambire kugomo. But pandinozokudai kuti muchiswedera kugomo, hwamanda icharira. Hwamanda ikarira, woudza vanhu vabude misasa vauye. Yaishandei apa hwamanda mugomo? Saka apa iri kuratidza kuti yaidaidza vanhu kuti vabude musasa vachienda kunosangana naMwari. Right. Number 1.
ndobva pazoita hwamanda yakarira kugomo eka yakaratidza kuti Mwari auya. very good. iri kunoratidza kuti the sound of the trumpet was summoning people, kuunganidza vanhu kuti uyai, Right. uye yaianaunsa kuti mukuru auya. Hatimbomirai takadaro, Right. because chidzidzo chedu chiri kuti kurira kwehwamanda, Right. kuridzwa kwehwamanda. True. Ngatimbonzwa rwiyo. Zakeyo kasika kudzika kumba kwako ndojani achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo kasika kudzika kumba kwako ndojani achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti. Tinomuchikamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuridzwa kwehwamanda. Toda kutenda. Taona example yekutanga pakaridzwa hwamanda pagomo reSinai. Dzaimirira chii? Kudedza vanhu kuti vachinosangana naMwari. Dzaiti uyai kukokorodza vanhu nekuvazivisa zvakare kuti Mwari auya. Saka toda kuramba chingotedza hatipedze ndima dzese dzemubhaibheri panorira hwamanda. Okay. Tongononga shoma Alright. kuti dzitipe minongedzo kuti kana hwamanda dzichirira zvainongedzerei. Saka kana taakuna zvakazarurwa sei Mwari akati nguva yekubva kuenda kwake kudenga kusvika achidzoka amboitsanangura dziri sekurira kwehwamanda. Zvinogona kutijeka. Hande pana Numeri chapter 10 verse 7 kusvika pa10. Numeri 10 kubva pavhesi ya7. Right. Asi kana ungano ichifanira kuunganidzwa, munofanira kuridza asi musaridzisa. Vanakomana vaAroni, vaprista, ndo vanofanira kuridza hwamanda. Ngazvive tsika kwamuri nokusingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Kana muchindorwa munyika yenyu nomuvengi unokumanikidzai, munofanira kuridzisa nehwamanda. Ipapo mucharangarirwa pamberi paJehovha Mwari wenyu,
mugoponeswa pavavengi venyu, vuye nomusi wamunofara nawo, napamitambo yenyu yakatarwa, napakutanga kwemwedzi yenyu. Munofanira kuridza hwamanda pamusoro pezvipiriso zvenyu zvinopiswa, napamusoro pezvibayiro zvezvipiriso zvokuyananisa, kuti Jehovha akurangarirei nazvo. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Saka Mwari apa example yekutanga because vaisazviziva kuti vanhu vanounganidzwa sei. Alright. Saka iye akademonstrata pagomo reSinai nehwamanda dzakarira vanhu ndobva vaungana. Alright. Saka ndobva kuti next time kana muchiunganidzana handichaitei inini hwamanda dzangu. Okay. Imimi vapurisita ngavapote vachiridza hwamanda. Alright. Ndowe yekuti Israeri iungane. Ndo chekutanga. Chechipiri tomboti muri kuenda kuhondo munyika yenyu pane muvenga ari kukumanikidzai. Muruda kuti ndipindirewo hondo yacho. Okay. Munofana kuridza hwamanda. Hanzi mukangodaro ndinobva ndapindira. Alright. Right. Zvikanzi pane pamunoita chechi muchiita misangano yenyu mikuru. Ipapo futi ridzai hwamanda. Zvikanzi asi musazokanganwa kuti panotanga mwedzi wega wega ndo pari kunzi pakugara kwemwedzi. Alright. Panotanga mwedzi wega wega Panoridzwa ridzai hwamanda. Zvinhu 3 mukoma. Hwamanda padzataurwa itaitinzwa. Pakutanga kwemwedzi wega wega. Right. Mabva patikatanga kupedzisira. Right, pakutanga kwemwedzi wega wega. Right. Panoitwa mitambo. Yes. Then nepahondo. Nepahondo, right? Pakukoka Mwari kuti auye kuzobatsira. Right. Pano vanhu kana vasvika panguva yekushungurudzwa, yekumanikidzwa, Right. hanzi ridzai hwamanda kuti Mwari auye kuzobatsira. Masirira pekuti even isiri mitambo tomboti Moses aida kutaura nevanhu. Alright. Pane emergency yaitika arida kuti Israeri yese iungane. Hwamanda dzaishandiswa kukokorodza vanhu. Alright. Vobva vaungana. Pari kujeka kapa. Handei pana Leviticus manje 23 verse 23 na 24. Okay. Levitico 23 pavhesi ya23. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri uti, pamwedzi wechinomwe, zuva rokutanga romwedzi rinofanira kuva kwamuri zuva rokuzorora kwazvo, rinoyeudzwa nokuridzwa kwehwamanda, ive ungano tsvene. Right. Muri kunzwa zviri kuitika panapa. Mwedzi wega wega pawaitanga Right. vairidza hwamanda. Vairidza hwamanda. But mwedzi wechi7 paunotanga paya Right. waibva wazonyatsoitwa mutambo wehwamanda. Alright. Right. Muri kupabata. Kuti mwedzi wega wega panotanga mwedzi Ehe. pairidzwa hwamanda. Right. Ikurangaridza kuti mwedzi wagara. Asi mwedzi wechi7 pairidzwa hwamanda. Waitova mutambo wacho. Vaidarirei mukoma. Ukadzidza mubhaibheri pane chinhu chikuru chaiitika mwedzi wechi7 kuvaIsraeri pakarenda yavo. Alright. Paikwana musi wechi10 mwedzi wechi7 rainzi Day of Atonement. Isai mushona. Ndo zuva rerudzikinuro. Chii chaiitika? Ndo payaka paiitwa mutambo uya wemuprista mukuru achinotora zvitema musanctuary. Yes. Zvichibva zvaenda naAsazeri. Right. Munhu aiwanikwa asingacheme zvitema zvake musi chii chaiitika? Aibva aparadzwa. Saka raitova day rejudgment. Munhu wese hakunaenda kugadheni. Right. Unenge uchichema pamusoro pezvizvo. Saka pavaita mutambo wekuridza hwamanda mwedzi wechi7 yaive wei yekuti weduwe mwedzi uya wazosvika. Oho, rutongo ruriko musi wa10. Nyaya iyaya yataigara tichiridzira hwamanda kubva mwedzi wekutanga. Tichiti nyaya iriko kumberi, nyaya iriko kumberi, tazosvika mwedzi wacho kwasara 10 days. Alright. Saka pavairidza mwedzi wekutanga yaive wei yekuratidza kuti kumberi kune rutongo. Mwedzi wechi2 rutongo ruriko kumberi. Mwedzi wechi3 ruriko rutongo. Tikuswedera. Mwedzi wechi4 zviri kuuya. Wechi5 wechi6 wechi7 manje mwedzi wasvika kwasara 10 days. Saka blowing of trumpets in this case it was announcing the coming judgment. Kuti pane rutongo rwaswedera. Ngatifambe mukoma. Joshua chapter 6 verse 13 to 16. Joshua 6 pavhesi ya13.
navaprista vanomwe vakanga vakabata hwamanda nomwe dzenyanga dzamakondobwe pamberi peareka yaJehovha vakaramba vachifamba vachingoridza hwamanda, navarume vakanga vakashonga nhumbi dzokurwa vakavatungamirira, navarindi veshure vakatevera areka yaJehovha. Vaprista vakafamba vachingoridza hwamanda. Nomusi wechipiri vakapoteredza guta kamwe chete, vakadzokera kumisasa. Vakaita saizvozvo mazuva 6. Nomusi wechinomwe vakafumira mangwanani, vakapoteredza guta nomutoo iwoyo kanomwe. Nomusi iwoyo bedzi vakapoteredza guta kanomwe. Zvino panguva yechinomwe vaprista vakati vachiridza hwamanda, Joshua akati kuvanhu, danidzirai nokuti Jehovha wakupai guta. Jericho mukoma, Jericho was impregnable. Kuti Jericho yanga isingapindike. Right. Mungade kuti vateereri vanzwe here kuti yenge yakaitwa sei Jericho? Jericho yanga yakapoteredzwa nerusvingo kana kuti neziwall. Vamwe vanototaura vanoti wall yanga yakavakwa paJericho paigona kutofamba ngoro pamusoro pewall. Yes. Nematombo makuru. Right. Saka ivo pavakanzwa kuti vanhu veIsraeri vari kuuya, ndobva vanzwa kunzi vari kumiruko vane madzimambo avakakunda. Saka pavakayambuka Jordan, guta rekutanga ramaisangana naro iJericho. Saka vemuJericho vaitoseka. Vanga vakavhara magedhe esi vachiti vanhu ava varida kutraya kuita sei. Saka formula yavaishandisa vakanzi vaprista ngavaende kumberi nehwamanda. Saka day number 1 munotenderera Jericho rese vachiridza hwamanda. Mukaita 1 round matochaisa moenda kumatende. Day rechi2 munotenderera 1 round vaprista vachiridza hwamanda. Kana mapedza 1 round machaisa modzokera kumatende. Day 3, day 4, day 5, day 6. But day number 7 vakanzi munorwa 7 rounds. Hwamanda ichingorira. Makurova raundi yechi7 ye. Hanzi ibva imadaidzira. Hwamanda dzichingorira. Ende zveshuwa Jericho mawalls ese akabva adona. Ngoma nyaya iyi mukoma mukanyatsoibata muchaona inotibatsira kuna zvakazarurwa. Patiri kudzidza zvehwamanda. Chini chandakaona pandima iyi ndechekuti kudi mukoma. Pavaitenderera round 1 yaive warning kuti Jericho iri kuparara. But pavaichaisa voenda kumatende kusiya mukana wekuti in case vakuru veJericho vanogona kuda kuita matalks. Mukuzwa zvaito saka riri kutoti vaibva vaenda kumisasa. Warning futi newe kuJericho. Kuti pane zvingaitwe, but vairamba vakavhara. Day 2 vaipiwa futi warning nehwamanda avo chaisa voenda kusvikira day 6. But day 7 manje havana kupiwa mukana wekuti kana paive nezvavaida kuita, because vakaramba vakungotenderera papasina mukana, kuratidza kuti nguva yapera. And zveshuwa Jericho rakabva raparara. Isai nemashoko enyu mabatiro amuri kuita nyaya iyi. Kuti zvinoita sokuti vanhu vemuJericho vaipiwawo mukana. Right. Wokuti kana pangaite kuyanana kana kutaurirana vangabude kuzotaurirana. Nekuti zuva rekutanga paingotendererwa kawani ava vodzokera. Sekuti kuvapa warning kuti pane chikuru chiri kuuya mberi. Saka zvakaitika kwe6 days. So kuti Mwari anopa mukana wakatandavara. Asi zuva rechi7 kutenderera kwacho hakuna kuzoita break. Vakaramba vachingotenderera zvokuti pasisina nguva yekutaura. Very good. Muchaona sei ndati zvinotibatsira kuna zvakazarurwa. Muchaona kuti panonorira hwamanda yekutanga yechipiri mawarning hongu. But panonorira yechi7 hapasina mukana. Ndopatadzidza paya pari kukandwa panenge pasina mukana, but still zviri kubuda kuti kurira kwehwamanda iwarning. Ende dziri kuridzwa pari pahondo kuti Mwari pindirai tikunde vanavo. Handei pamberi munzwe Judges chapter 7 verse 22. Vatongi chapter 7 verse 22. Yes. Vakaridza hwamanda dzina 300. Jehovha akarwisa
munondo womumwe nomumwe neshamwari yake uye nehondo yose. Hondo ikatiza kusvikira Betishita. Right. Mirenyu ndiGideon achienda kuhondo. Akaudzwa imwe method irifani yehondo. Vachinorwisa vanhu vainetsa vaya vakanzi hapasitomboda kana pfumo. Zvikanzi torai hari madema aya moisa mwenje yenyu mukati medeme nemotora nemabhosvo wamanda. Saka kana masvikira vanhu munopunza madema aya, laiti robva rati bha moridza wamanda. Saka pamaverenga manje vhesi 22 yati vakati vachiridza hwamanda, Jehovha akavhundutsa vavengi. Ihwamanda yaridzwa vari kuhondo kuti Mwari pindirai. Saka hwamanda iri kushandiswa paine hondo, but iri kunoburitsa kuti Mwari pindirai, ende Mwari vobva vapindira. Joel chapter 2 verse 1. Joel 2 verse 1. Yes. Ridzai hwamanda paZioni, muridze mhere pagomo rangu dzvene. Vose vagere panyika ngavadedere, nokuti zuva raJehovha rinouya, nokuti rava pedyo. Joel manje akutora pfungwa dzatadzidza dzese idzi. Saka kana akuti ridzai hwamanda paZioni, Zioni pachechika. Alright. Ndo pache ari kuti manje Joel kuti daidzirai, nyeverai vanhu. Aiwa, ekudaidzira kuripo, but nezvamabata kuti hwamanda iri kuridzwa pachi. Namamanzwi vanhu vari kunzi ngavanyeverwe right, kuti nguva yapera. Very good. Ndo zvekutaura Joel. Ukanzwa Bhaibheri riri kunoti ridzai hwamanda, harisi kungoti itai chechi muine volume. Harisi kudaro. Nezvatadzidza, because hwamanda iri kudeedza vanhu, number 1. Number 2, iri kuyambira kuti pane hondo dziripo asi pane rutongo. Saka Joel akati kumachechi uku ridzai hwamanda, ari kunoburitsa pfungwa yekuti meseji yenyu afundisi ngainyevere vanhu kuti nguva yafamba, kune rutongo runouya. Tsimbidzirai nevhesi 15 munzwe tinzwe rwiyo. Joel 2 verse 15. Verse ya 15. Yes. Ridzai hwamanda paZioni, tsaurai zuva rokuzvinyima zvokudya. Danai vanhu kuungano yakataurwa. Saka ndo pfungwa iri kungotaurwa iyo kuti meseji yaJoel hapasi kutonzi tsvagai mabhosvo aya nehwamanda. Joel anoda kuburitsa pfungwa yekuti mumazuva ano ekupedzisira meseji yedu ngaive distinct mumachechi. Imi mabi angu aparidzi nevafundisi, haisisiri nguva yekuti meseji dzedu dzirambe dziri dzekunge kuseka, nekuti pane njodzi inouya. Jesus is about to come. Saka meseji yedu ngaiburitse pachena kuti vanhu vagone kugadzirira dambudziko riri pamberi. Pari kujeka ngoma. Regai timbonzwa rwiyo toya toenderera pamberi. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamusana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.
nikamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga, chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi, ndaponeswa ngero para kerenyenye, sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinokuchikamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuridzwa kwehwamanda. Mukomarwodzi vachatipa samari yekuti hwamanda dzainyanyonongedzere chii padzairidzwa. Tanzwa muzvikamu zvapfuura kuti hwamanda dzairidzwa pane chinangwa. Unogona kunge kuri kukokorodza vanhu kuti vasvikoungana paine zvinoda kutaurwa. Hwamanda yaigona kuridzwa zvakare kana vanhu vapinda panguva dzekushungurudzika, kwavari kushuvira kuti Mwari vauye kuzovabatsira nekuvadzikinura. Hwamanda yaigona kuridzwa kana paita hondo, kudaidza vanhu kuhondo, uyewo kukoka Mwari kuti auye kuzobatsira kuvarwira vavengi vavo. Right. Matsanangura zvakanaka. Saka zvatauda kupesa tichita Mugoma, toda kubatanidza pfungwa dzese dzamataura. Tochiona ari Mwari akuridza hwamanda kuita zvese zvamataura izvo. Number 1 kukokorodza vanhu vake. Number 2 kuvarwira pahondo. Amenomukundidzwe. Hwamanda yataakuona ndeyekuti handiti avairwirwa kana vapinda muhondo vachirwisana nemuvengi. Saka panyika panapa Mugoma, hondo dziriko vavengi variko, but pane one common enemy yemunhu wese. Aiwa, diabrose ndizvo. Rufu. Kuti muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndirwo. Vakorinde 15:26 inoti muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndiani? Rufu. Saka madhilirwo achaitwa futi nerufu Mugoma. Mwari number 1 anofanira kutirwira paruri. True. Number 2 Mwari pakupedzisira anofanira kuunganidza vanhu vake. Ibasa futi raitwa nehwamanda. Saka ndoda titarise ndima dzinenge 3 chete dzinonyatsa kuburitsa Mwari achitirwira pamhando yekupedzisira inonzi rufu. Pasecond coming apa Matthew 24 verse 29 to 31. Mateo 24 pa29. Yes. Pakarepo shure kwokutambudzika kwamazuva iwayo, zuva richasviba, mwedzi hauchabwinyi, nyeredzi dzichawa kudenga, namasimba okudenga achazununguswa. Ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga. Zvino marudzi ose enyika achachema, achiona mwanakomana womunhu achiuya pamusoro pamakore okudenga nesimba nokubwinya kukuru. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Ndimai Mugoma ka ndo pakazara tariro yevatendi. Panzi ipapo zuva richasviba, mwedzi uchaora, nyeredzi dzichadona. Kungoratidza kufamba kwaizoita nhoroondo
nezviratidzo zvikuru zvinonongedzera kuti Jesu akuya. Hatingopa revise Mungoma. Zuva rakasviba ri? Zuva rakasviba 19 May 1780. 1780. Mwedzi wakaora rini? Usiku hwacho pazuva rimwe chetero 1780. Nyeredzi dzakadonha ri? Nyeredzi dzakazodonha November 13 muna 1833. 1833. Zviratidzo zvazvataurwa naJesu kunzi pamunoona zvichiitika ndo zviratidzo zvikuru kunongedzera kuti kuuya kwake kwapedyo. Saka the next event ichaonekwa neziso remunhu iri major. Hapasisina imweba kutouya kwaJesu wacho Mungoma. Ndopanzi neBhaibheri ipapo mwanakomana womunhu achaonekwa. But manzwe here kuti aonekwa ari kuingei? Ari kuuya kuzosikotora vatsvene nekuvaunganidza. Saka manzwa vhesi bedzi rabva rati achatuma vatumwa vake nehwamanda huru kunokokorodza vatsvene. Maona hwamanda iri kuita basa rei? Iri kukokorodza vatsvene. Saka ngirozi dzinobva dzaenda dzichida. Saka pari kurira hwamanda yekupedzisira Mungoma iri kuita same purpose rekuzokokorodza vatsvene. Iyi ndeyekupedzisira. Saka sei tiri kudzidza tichidai? Toda kuti patinodzokerwa nazvakazarurwa tizoona kuti ndizvo here kuti hwamanda dzamboridzwa panonorira yekupedzisira pane kuunganidzwa here kwevana vaMwari. Patine takuzodzidza kuti ini vanhu vaMwari tiri muhondo panyika ine rufu. Muvengi wekupedzisira wekuti tinofana kukundiswa pari irufu. Saka Bhaibheri riri kuti pachauya Kristu hwamanda icharira. Vamwe havati hwamanda Mungoma kumachechi, but vanenge vaida kutaura chinhu chimwe chete, vanoti tsuri. Amen. Makambozvidzwa here? Kunzi tsuri icharira. Pari kunzi tsuri icharira paipai. Imwe purpose yatiri kuona pane zvatiri kudzidza kuunganidza vatsvene vachiuya kuna Kristu. Pakajeka. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 na 17. 1 vaTesalonika 4 pavhesi ya 16. Yes. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Ngatirivhaizei muteereri, ndima iyi inoverengeka zvakanyanya pachirongwa chinechi. Chii chichaitika Jesu paachauya Mungoma? Hanzi vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Handitika? Panorira hwamanda yayo. Handizondozvitsanangura sei? Handisuda kuti nditi hwamanda inenge inobora ivhu here. But ndiri kuti muri kuzviona here kuti vakafa vese vemakore aya hwamanda iyi vachainzwa. Vanoinzwa. Saka ine simba. Zvinhu zvina Mwari mukati. Handitika? Hapasisiri hwamanda dzedu dzatino inonzikwa nevakafa Mungoma. But iri kunzikwa nevakafa muna Kristu. Handitika? Hanzi vachatanga kumuka. Then vatsvene vari muna Kristu vobva vatorwa pamwe chete nevamuka vobva vachingamidza Ishe mudenga. Ndataura shona yakanaka? Ndizvo ungotaura zviri muBhaibheri. Kuti Mungoma kuti panouya Jesu right hwamanda icharira. Kaririro kai inonzwikwa nevakafa. Right. Vobva vamuka. Kana vamuka vapenyu vanenge vachitenda vosimuka pamwe chete nevatsvene ava vamutswa voenda kunosangana naKristu mudenga. Vobva vasangana naKristu. Mukoma, ndoda kuti iyi nyaya ndogara ndichitaura but munoita kunge musina hanya nayo pandinoitaura mustudio. Kuti Mukoma, kune vanhu vanoti Jesu paachauya chiverevera hazvinzikwe. Ndona pandinoitaura munongonditi haiwe siyana nenyaya dzisina basa. Unoziva kuti vanhu amenoti ndofunga chitema chinongodariso kuti zvechokwadi zviri correct zviri kudzidziswa neBhaibheri kuti vanhu vachamuka vanhu vane nungo nazvo. Asi kana vanzi vachatuka chivere unongati wapanorira hwamanda inonzikwa nepasi kunzi chiverevere. Chinhu chechiverevere kuita iri Mungoma ndotedza kunzwisa kuti how can someone see a secret rapture in this noise trumpet? Ingarire chinyararirire.
zvishonemaakutaura wokurira chinyararire hazvimeke sense. Panouya Jesu Kristu hapana chinonzi secret rapture muteereri. Chinhu chichanzikwa, hwamanda icharira, vatsvene vari mumakuva vachamuka, havaende kudenga chiverevere. Vatsvene vanenge vari vapenyu robva raita boka rimwe chete, vobva vasimuka votochingamidza Ishe mudenga. Pane imwe ndima yamakambotidzidzisa kuna Mabasa 1 vhesi ya 9-11 inototi kuenda kwakaita Jesu ndokawiro kachaita paakaenda akaoneka here kuti ari kuenda. Saka paanodzoka zvinenge zvichioneka. Bhaibheri haridzidzise zvesecret rapture. Handei pana vakorinde tiri pahwamanda. Vakorinde kutanga 15 verengai vhesi 51 na52. 1 Vakorinde 15 pa51. Yes. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose, asi tichashandurwa tose. Pakarepo nokubwaira kweziso, nehwamanda yokupedzisira. Nokuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nokusavora, nesu tichashandurwa. Pari kunzi ndinokuudzai chakavanzika. Hakusi kunzi kumuka kwevakafa ndo mystery yacho. Zviri kungonzi chinhu chatisingagone kukurumidza taandastenda nhasi. Asi zvichaitika kuti hwamanda paicharira, vachamutswa mumakuva, vachamutswa vopfeka miri munyowani. Vanga vari vapenyu vopfekedzwa futi miri saka pari kunzi sekubwaira kweziso riri kurevei mukoma. Zviri kuti hachisi chinhu chinoita muswere. Kanguva kadiki kudaidzira kwaMwari zvichibva zvatoita. Chisiri kuita muswere chii? Kumuka nekupfeka muviri munyowani. Thank you. Kwete kuenda kudenga because ndima iyoyo futika inoshandiswa nevatendi kuti mazvinzwa here yanzi sezvinongoita sekuti bwai munhu atokudenga watomushaya. Aiwa, chiri kunzi in the twinkling of an eye, kuchinjwa kwemiri. Munhu abuda muguva kuti kungoti bwai miri watochinja watomunyowani, hakuzi kuenda kudenga ba, because vanhu vachatozosimuka vochingamidza Ishe mudenga. Ndo hwamanda yekupedzisira. Yaririrei kuti tikunde muvengi wekupedzisira anonzi rufu. Yaririrei kuti iunganidze vatsvene kuna Mwari. Ndo basa rehwamanda iri. Pane hondo, pane kuunganidza vatsvene nekuanaunsa judgment iripo. Zvakazarurwa chapter 8 verse 6. Zvakazarurwa 8 pavhesi ya 6. Yes. Ipapo vatumwa nomwe vakanga vane hwamanda nomwe vakazvigadzira kuti varidze. Right. Saka tiri kuti kudii mukoma? Patiri kudzidza kuridzwa kana kuti kuridzwa kwehwamanda nomwe. Tiri kuti kubvira Jesu paaenda kudenga kusvikira paachadzoka, taimi iri pakati yakadimburwa kuita zvikamu zvinomwe. Right. Ndo zvikamu zvinomwe zvetsamba kukereke nomwe, zvisimbiso zvinomwe. But pazvakunzi hwamanda nomwe zvikamu 7 izvi, chii chaakunyanya kuemfasizwa? Paakunyanya kuemfasizwa paine hondo, paakunyanya kuemfasizwa ari mawarnings ejudgment. Zvekuti patinozonosvika hwamanda yekupedzisira, sezvatadzidza kuti hwamanda yekupedzisira icharidzwa naMwari inomutsa vanhu mumakuva vachiungana kuna Jesu. Pacharira hwamanda yekupedzisira panenge pasina mukana wokutendeuka. Mukuru anenge akandira mudziyo pasi. But ndo pane paakuunganidzwa vatsvene. Ndo pane kukunda rufu, vanhu vobva vaenda kudenga naJesu. Isai mumashoko enyu kuti emphasis yaapapi patine taakunodzidza kurira kwehwamanda. Pakazarurwa chisimbiso chechinomwe, pakaonekwa vatumwa vanomwe vachigadzirira kuridza hwamanda. Yes. Pachisimbiso chechinomwe pachinozarurwa ndo panouya Jesu. Yes. Asi munyori wazvakazarurwa ari kuti tisati tanopinda pakuuya kwaJesu, anombodzokera nesu munhoroondo sezvagara zvichiitika. Saka munhoroondo iperiodi iri pakuenda kwaJesu kudenga nekudzoka kwake pasecond coming. Tinofanira kumboratidzwa zviri kuitika ipapo nehwamanda imwe neimwe. Saka panonorira hwamanda yekupedzisira, iye Jesu anenge apedza basa rekureverera vanhu muimba tsvene yokudenga. Hapasina kutendeuka. Vakatendeuka vakagadzirisa nyaya dzavo zvakatoitika kare kumashure uko. Apa yango nguva yekuparadza rufu nekuunganidza vakakunda
kuti vaende kudenga. Right. Saka maybe mubvunzo watogona kuda kusiyira vateereri ndewekuti kuri kwekuti ndafa nhasi pacharira hwamanda yekupedzisira ndinowanikwa here parumuko irworwo. Because mukoma chandinofunga inini haugone kuzonzwa hwamanda yekupedzisira iwe uchitadza kumbonzwa shoko raMwari nhasi. Ndanchifunga kuti nzeve dzedu dzoda kudzidziswa nhasi kunzwa Mwari kuti kuri kwekuti rufu rwatiinga mhando yekupedzisira pacharira hwamanda yekupedzisira tigone kuwanikwa paresurrection iyoyeyo. Ndo pfungwa yandinofunga kuti inofanira kutibata sevateereri. Phone number dzandakukupai ndedzekuti mukaisa message paWhatsApp tinokupai malinki ekuti mupinde mumawhatsapp groups. Chii chinoitika mumawhatsapp groups umu every day panotumidzirwa chidzidzo chimwe chete pane zvidzidzo zvakamboitwa kumashure. Saka zvinopa mukana wekuti unogona kufamba mbijana uchinzwa zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kana kuti uchirevisa uchidzokorora. Phone number dzacho dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 9095 0775 90 9095. Ngatisanganei zvakare paprogramu ino The Second Coming of Christ. I remember the day when Jesus laid down his life. 'Twas all because he had loved me. He had suffered affliction and was sentenced to death, and he died so I can live. Oh, and sing hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, in the empty grave. He is risen from the dead. He was laid in the tomb awaiting resurrection. He had foretold his fate before. He had told his disciples he would suffer till death, and the time had come to pass. Oh, and sing hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, in the empty grave. He is risen from the dead. On the day he arose, the soldiers were all asleep. The angel rolled the stone away, and the soldiers on guard were all surprised and were shocked at the empty tomb of Christ. Oh, and sing hallelujah, he is risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, in the empty grave. He is risen from the dead. Oh, and sing hallelujah.
ngatiimbe pamwetese udzazitarora tenzi mbiri ya mambo ya Mwari udzazitarora tenzi mwese kudzanyi zitara tenzi udzazitarora tenzi mwese kudzanyi zitara tenzi udzazitarora tenzi Jesu zitare masimba udzazitarora tenzi rine simba kuponesa udzazitarora tenzi mwese kudzanyi zitara tenzi udzazitarora tenzi mwese kudzanyi zitara tenzi udzazitarora tenzi ngatipume zvinyangadzo udzazitarora tenzi tachenurwa ngeroparo udzazitarora tenzi mwese kudzanyi zitara tenzi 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 udzazitarora tenzi ungatore akapasi nerufaro raro rwese asindire angu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu anondiyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende
tungamire, tenzini tungamire, se mwana awonyara tabu, unganyara tinyanda, mananda anomunzwa, kanama atinyarara, imwite tenziwe nyanda, tenzini tungamire, aponda yashika nyanda, mananda aondichisa, andichina zororo, ndosamira kunemwe, kandinzwe imwimoti, inokutungamira.